Kusangana kwatikuita zvekare pano pa Tirari 263. Tisati taenda kure, chichemo chenyu chamaikumbira chazadziswa. Ndakaona vamwe vachiti hatirari wadiwa trya kugadzira 4 stories pa same video. Nhasi ndazviedza kuti munge muchiwana maupdates nekuti vamwe vaiti maupdates achiona kuzoita 1-1 anozonetsa kuona asi chingomabatanidza pa same video. Zvisinei, kusubscribe pa this YouTube channel mahara, ndinokumbira kusubscribe kutina on the notification bell. Ndatichilaikaika this video richifamba kuhama neshamwari. Regai titange kupinda mufirst story yedu, mufirst update ndaida kuvabatira muzuva ranhasi. Inyaya yakaitika kushamba yemurume uyo anga achishedzwa nezita rekuti Enoch Mazvidza. Enoch Mazvidza murume iye anga ane 56 years. Nyaya iyi ine rufu mukati. Ndinokumbira tinyore mucomment section kuti rest in peace kuna Enoch Mazvidza. Enoch Mazvidza anga ari mugari wekushamba, anga akarorana nemukadzi wake anonzi Esther. Vaviri ava vanga vakura zvekuti vanhu vanga vatove nevazukuru vati kurei. Zvisinei, Enoch akaaccusa mukadzi wake kuti watengesa sola. After akaaccusa mukadzi wake kuti iwewe ndiwe watengesa sola, mukadzi uyu akazviramba achiti sola ndaipa mwana musikana akaroka. Vaviri ava vakatanga kurwisana, murume uyu ari kunzi akanhonga sitiki. After anhonga kasitiki ikako akatanga kurova mukadzi wake. Mukadzi wake aona kuti ndinokuvadzwa nekurwa nekasitiki aka, ari kunzi akanhonga chidhina chehalf brick. Apo paakakanda kune murume wake, murume uyu akatemwa musoro akafira ipapo. Ndinokumbira kuti zvatinofunga kumi section chikoti rest in peace. Vaviri ava vakatadza kunzwisisana. Dai pakashanda kunzwisisana zvimwe dai tiri kutaura kuti vese vapenyu. Ndo nyaya tarisivha kushamba. Kutaura kunoku Esther ari mumaoko emapurisa akasungwa nekuti ari kupemerwa mhosva yekuuraya murume wake. Inonzi meda. Ndo nyaya takarisivha kushamba. Rege tipinde mune imwe nyaya. Imwe nyaya ndinobatira muzuva ranhasi inyaya yemabhazi akatengwa naSeaWeek neUchivayo. SeaWeek neUchivayo mawiki apfuura ayo, SeaWeek neUchivayo vakabuda vachifara mushure mekunge vatengera chechi yavo Johani Masowe chishanu mabhazi anosvika iwo 3. Vafara vapembera kazhinji kacho mota dzikutengwa naSeaWeek neUchivayo dziri kuita accident. Tatasa mota yaDizzy mutukudzi yakaita accident. Totarisa futi yamadungwe yakaita accident. Nezuro takareceive news dzekuti bhazi rakatengwa naSeaWeek neUchivayo pane 3 mabhazi akatengwa kuchechi yeJohani Masowe chishanu yavanopinda. Rakapinda mumunda mevanhu rakatsika-tsika chibage. Ndokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi kuti unozvionawo sei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Rakapinda mumunda rakatsika-tsika chibage. So vanhu vaikomplaina zvichinzi kudai manga mune munhu daita kutotaura kuti Week neUchivayo akachekeresa. Chipinda futi imwe nyaya. Imwe nyaya ndinozvomuzora nhasi inyaya iyo yakaitika kuchiwesha. Tichingotanga kuti tanyora mucomment section kuti rest in peace zvinorwadza zvikuru. Yanda inozvomuzora nhasi inyaya yemukomana uyu anonzi Tapiwa Maseche. Tapiwa Maseche murume iye ane 26 years. Murume uyu mugari anga ari mugari wekuchiweshe nemukadzi wake. Vaviri ava vari kunzi vakanetsana muimba. Hongu chakafukidza dzimba matenga atizive zviri kuitika mudzimba dzevanhu. Vaviri ava vanetsana. Tapiwa anetsana nemukadzi wake ari kunzi ainge akabata danda. Akabata danda kudaro danda iri rairohweswa kumukadzi wake. Vadikani ndatidzidzei kuti kana tanetsana ndatigarei pasi towirirana pane kuti toremedzana tichirovana nezvinhu zvinokuvadza. Tapiwa bata danda iri achirova mukadzi wake, zviri kunzi akapotsa mukadzi wake nedanda akatema mwana anga aine 2 months. After atema mwana ane 2 months achangobva kuzvarwa ane 2 months mwana uyu akafira ipapo. Tapiwa aona kuti apara mhosva iyi akabva atiza kutaura kunoku ari kutsvagwa nemapurisa Tapiwa Maseche. Ndokumbira kuti zvatinofunga kumen section ndo nyaya dzati kuinyoresiva muno munyika yedu yeZimbabwe. Makeses evanhu vari kuurayana pachi zvavo zvinorwadza zvinosirivisa. Ndatitaure zvamunofunga kumen section. Ini saHatirari ndinokuvimbisai kuti ndichange ndichidzoka nemaupdates nguva nenguva. Much love.